pane imwe secret spot isingazikane nevarume kana kuti vanoiziva but that spot ka varume vazhinji vanosema handiti munosema varume vazhinji patirigandikudze nichidaiso kutsika unogona kukusema but iri yo spot inenyazo kuita kuti ndinyazo pinda mudu and iri yo spot inoita kuti ndisatombofenda kakukangana ungauri murume wangu ungauri boyfriend handiti kutaura chokwadi chiri pachena chaicho chaicho chokwadi chokwadi chero makachiti chikwadi chichihurei kana kuti makadichi whatever guys ka kujikiwa behle kunonaka ndocho kwadi kwatiri isusu vakadzi zvinotinakira ende hameno zvazvingori so ameno pazvinotisvitsa pandisikagone kana kutsanangura zvinokusvitsa chaipo chaipo kudenga rechi100 chaiko chaiko handinoona varume vazhinji vanosema zvavo and andisa I'm not forcing varume kuti varume dyai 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 kune vanokwanisa nemoyo yavo vasingaseme kudya mai vakanyatsochenawo zvekuti vakagezawo vakachena idyai zvinonaka. Uni ukatondiita maitiro iwayo handifunga kuti ndombofa ndakakukanganwa. Noti nini ndega because vakadzi vazhinji. Ndinonzwa kanti ndinoita zvechina. Ndechinzwa kavakadzi vachitaura kuchina kuya kuya kuti no. Hakudyiwa teteka kunonaka ende kunonaka. Kunonaka hameno zvakungori so kudyiwa kunonaka. Handimbofi ndakakukanganwa. Pati pakudyiwa pacho manje hausi kungodya chidye idye handiti hausi kungodya chidye idye ngoti hanzi nekuti ndinzi ndanda zvine mutactic ukadya uchisiya mazina ako uchindinyamwa uchindiruma nemazina ako handinakiri handinakiri pakudyana napepe handitombofanire kana kutombonzwa zino rako handiti handitombofanire kana kunzwa kana zino rako tiri kutaura kana tichiti kudya hadisi kutaura kudya kako kudyadya kutsenga tsenga kuta sei ngapashande rurimi rurimi ndongarushande handisi kuti isai kana rurimi rwenyu mukati kati kugomba uku kuka beans ndikoendesa rurimi rwako iroro kuka beans kwidza nekuka beans kutambira kuka beans nerurimi rurimi ngarufambe ruka beans kana wadzikazi asuko matintina uri kudonza nemuromai nemuromo zviri zviri sweet yoka kwete kubva watoita zvekutenge tiri kumhanyisana handisi kuti pinza rurimi zvekupinzwa rurimi mukati muburi meme hazvinake zvazvi unonzwei unonzwei pakupinzwa rurimi mukati hatina zvazvino kwekwe kunotongodawo zera rembolisi ndoinorungofanira kutongopinda kwakwe chigunwe kana rurimi kupinda kuzasi kuburi kunopinda kunopinda mbolisi kwekwe hatina zvatombonzwa tirakudza ichokwadi hatina zvatinotombonzwa papa is wesi chigunwe unenge uchiti uri kuti nechigunwe kocho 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 kanoizika kagunwa kagunwe shuwa shuwa kagunaka kanoitei kagunwe ka he kanoitei kagunwe nai imi mukati menhingirikini membeburi kanenge kachiita basa rei mukati meburi kungondirwadzisa for nothing kungondirwadzisa mahara nechigunwe bhoza handina zvandine chitombonzwa even rurimi rwacho unenge uda kurunyika uda kukokotei mukati momoni mukati uda kukokotei mukati muburi muburi mudhomatuta ane zvamo uda kukokotei muburi saka ndiri kuti nini pakudyana napaipai kana ukufana kuziva kuti unofanira kudya sei kana uchingonzi kudya isinei kuti kudya ndoda kunomudya nhasi da kunomudya nhasi tati rurimi ngarutambire kuka beans ndo kune yese ndo kwacho kwatinonakirwa nako zvekuti kana ukandiita izvozvo everyday ish aiwa kana rudo rwacho runowedzera runowedzera because unenge uchinyatsondisvitsa chaipo chaipo handiti munoona nyaya yacho unenge uchinyatsondisvitsa chaipo chaipo panonyatsonzwa kuti yes sururimi ngarutambire kukabinzi ndokudzokorodza ndokune yesezvo hanoona chiro kandirabha kabinzi kandirabha kabinzi ndinoshunyiruka ndogodii ndogodii nyatsowa kuti yes zviri kuita asi ukaisa chigunwe chako uku ndeichitomanika makumbo kutoti aveduwe zvinonge zvichitobhohwa zvichitorwadza zvezvitobhohwa hazvitonaki vhele zvokuiswa chigunwe so kabinzi ndokune yese kukabinzi ndokune yese
Ukatoda futi mwe secret ilipo ukatoda uti mkazo wako akasike kupeza. Tamba ne binzi kushika imi. Shunona akakwete shukuta rafu rafu shukuta si. Raba ka binzi kako karabi karabi. Pezo raba yako shandisa rurimiru wako wepabu. Shino tosikwede rapa duse duse. Kuneweva. Excuse me. Warumeweva vanukasika ukuta si. Kupeza kutunda weva. Mkazo asati. Ita saizo shushu woni. Binzi amai. Nayo. Nemuromo wako, nayo. Zinoshiko dira padusi. Mochi soita mshengi. Iya ntu kutangira kupeza kwa ntu munopeza rani. Pozi ndo kune yese kubinzi. Saka tutaroti paku jikanana pepe. Atusi kutaroti. Jika isai rurimi ruenyu muburi mogo. Kukote chiko cha mugu kukota. Muda kukote mururimi. Mumburi. Uda kuchaga chimburi. Uru kuchagi imburi. Hantu nuna nyacho. Saka ntu kutaroti kubinzi. Tambira kubinzi. Dokuni yes. Musketa shakanaka guys.